Se commit ye village isanganisira Sabhuku wedu Tembo taizongona kwakugarwa nevana vasiri vedu vachitovaka dzimba tibva takuzoona futi zvakare vana vedu vakutema minda zvatisingazivei isusu varidzi vemafuo. Saka takaisa nyaya iyi kuna mukuru wemasabhuku nakansela vakauya kuvillage. Sabhuku Tembo vakati inini handizvizive zvinozika mwana chenyika. Saka takazomhangarira vachenyika. Saka takazozviita izvi nokuda kwokuti pakutanga takanga tamhangarira vatembo. Saka vatembo maona sekunge havamo mudare rino iri nokuti dare rekomiti rino rakanga raona sekunge vatembo nachenyika vaizviita pamwe chete vachizivana. Saka kutanga kwatakaita nyaya iyi takatotanga tichitomhangarira Tembo. Nyaya kukauya mukuru wemasabhuku nakansela vakaitonga. Atembo vakati aiwa inini handimo munyaya iyi ndachenyika. Ndosaka takazotora nyaya iyi tichiisa kudare ramambo kuti vatigadzirire nokuti yakazongosara isina kugadziriswa. Paberengwa mapango hongo kaurai vana vacho munotaura kuti sisi iwewe wesabhuku wakaita izvi neizvi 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 mwana nhengi vese vaominda iyo kwavapa zvizikunzi zvomutemo wedu bhozi isi makangoti vana vasiri vomuvhiri hatizoziva kuti vana vacho pane vasina mazita here vana vacho pana anonzi murefu kana kuti Charles nemumwe anonzi Gwedebure nemumwe anonzi Mashanda nemumwe anonzi Gurumombe. Ndivavo vakauya lini vana vamwe vane makore vamwe ndevamanje makore anonzi makore kana takabva mane makore mangazi yatova makore saka vamwe vacho makore manje kana Gurumombe vanenge vane 2 years asi vamwe ndevapanoita iwe Sabhuku kana wakagara tinenge tichida zvinhu kuti mwana nhengi akayagorera kati unhengi uyu akayagorera kati zvokuti takabvunza uchitadza kupindura ka hazvisukiti toda makore avagara vana ava vane makore mangani vamwe ndevegore rino iri vamwe ndevegore rapera paseri wegore rino iri ndanani ndamashanda namurefu daiwa makore aperayo vane makore ndi Gwedebure naGurumombe. Sabhuku uziziva here zvakaitika huku nyaya iyi ndiri kuizwa asi pavakaita dare ravo iri handisi kutaura zvedare tikutaura zvokuti vana vanonzi vakagara siri pamutemo avo vana Gwedebure kuti vagere muvhileji mbenyu vamuziva vakagara siri pamutemo vasi vavari kuti ndevekunze mimi Sabhuku muri kuzviziva here ndikuti vhileji ndo rachenyika asi vhileji rangu asi vana ava ndinovaona varipo. Tingati uyu Gwedebure wakutaura mushandi wemunin'ina wachadzimura ndianonzi Gwedebure. Then uyu anonzi vati Gurumombe atove ne3 years aripo handizivo zvokuti zvakafamba sei kuti agovepo. Then uyu wakuti murefu anonzi amujamba neanonzi munin'ina wachadzimura uyu anonzi Voita ndo vakati ndichiudzwa nachenyika hanzi vakaita dambudziko remvura wamucheresa tsime ndiye munhu akavaka imba haana kupuwa munda akavaka imba mushure munge wacheresa tsime ndo mazwira ndoisa akabhadhara rumunda mushure munge iye aifana kubhadhara mari kuti achere tsime haana kubhadhariswa nemunda akabhadharwa nekugara
village rakachererwa tsimu ndobva ratadza kubhadhara mukomana. Regai tingopa amjabatwa semaziviro enyu Ndikubvunza Sabhuku. Sabhuku ndimi head semaziviro Nyinyi kana musina umboto ndo maziviro angu kuti village ndo rakagara pasi ndamucheresa tsimu vakamupa pekugara. Okay. Yeah, right. Saka village zvekutaura naSabhuku pane here pamuri kuti maybe hamunonge mawirirana? Ya chokwadi hapana kungotawirirana nokuti zvese zvaingoitwa isusu tiri village iyi ndisi varidzi vemafuro vachenyika ndiSabhuku anoteera mumashure maatembo vakakwanise kupa kana mafuro edu isusu kune mumwe munhu zvatisingazivi isusu kana zvisingazikanwe naSabhuku wedu. Saka tati isusu inyaya itakuti anofanika isusu tikurera zvinhu ngaichiendawo kwamambo mushure mumwe tambodainzwa mukuru waSabhuku atibasire kuti pamakapa vana munhu wese muno muZimbabwe anokodzero kuwana pekugara. Hazvinei kuti munhu arikugara kupi kana akagara munzvimbo make, asi munhu wese anokodzero kuita sei, nokuti iwo pawakagara iwawo unobva ipapo wakatobva kwawakaita sei kwawakabva. Handitika handizoti vachenyika tinoda kuziva kuti imi muri Sabhuku but iprazi imwe chete yamakubatsana navatembo. Hamuna kunge imi makazivisanawo here maererano nevana ava kana kuti imi makapa kuti vana vaita dambudziko ndakwanisa kuti ndivapowo kanzvimbo nopamuri kuona kuti vanokoza pamusoro itembo ndofungidzira kuti pokutanga yetejas makanga natembo takagara padanga peMurori takataura nyaya dzevana vavari kutaura nyaya yeminda vakanditi ndinozodzoka ndobriefa pamatombo ndobva ndazodzokera pamatombo ndakanga ndiri 1 ivo vese komiti yanga iripo bvati adzokera wozodzoka nekomiti yakakaita sei yakakwana. Then ndo pakazouya chirongwa chiri chokunzi tumastatement twakutongwa nachief hatichisina mumwe munhu achaita sei achatonga chenyika kana maakuchipa vana minda hamusisina mntu mumwe wekuti hakuna Sabhuku kana mumwe munhu chief ndo akuona nezvetumastatement. Saka kana wakutoti iwo Sabhuku waita favor chief mwana iye anofanira kuteera kuna chief $35 anopetera ndo mari amukunzwa varume vachitaura kuti chenyika ari kutengesa. Ndokunzira kuti musi wabuda shoko iroro ndopandakati vana nimi kuti mukwanise kuchitema tuminda twedu chibvise $35 yacho. I think vari vana here vacho vari vana here vakutaurwa handikutaura vakapiwa tumunda avo ndo tumastendi yekugara asiri muminda munhu ava vamawena kudare ndeve kumastendi ekugara chete. pane tumastendi tokugara then pozoyaotumunda. Alright, nyaya yenyu yatisekuinyatsa kuibata mungakwanisa here kuti classifyira kuti vana vari kubvira nezvavo maningi imimi ndevavo ava hatina basa navo because tikunzwa vana kuwa mukutaura ndofunga pakapinda chirongwa chokupavana minda ndege ndichinyora mazita ndinaizekutanga aiwa ndoda vana vane chirongwa cheminda vakatanga nyandiaisa asangatakutaura zvatakatenderana chiuya chirongwa chokupa vana minda. Chirongwa chokuya kupa vana minda chakauya tikabhurira akapiwa right tapawa chirongwa vana minda tikati izvinezvi hatichada mwana anoita sei achapiwa munhu nokuti mafuro edu madiki uye township iyi yatutorera futi nzvimbo pachibondo kwanga kune minda yevana tikazova pakumwe kwatakanga tasiya chi mafuro. Saka kurava kuti isisi mafuro hatichisina hatichazopa futi vamwe vana futi minda. Ndofunga Sabhuku akauya pamatomboti padarike tikachinzwa mayuthu kuno chichemo chokuti kuno vana vanoda kupiwa minda tikati tikati zvakanaka asi semaranganiro atakaita mumazuva atinati hakuchisina nzvimbo yekuti tingape vana minda pari zvino. Saka ndavauye zvavanedi ndavauye nekomiti yavo tizokurukura nyaya ndokubva tagara tirikutarisira kuti vachenyika vachauya
hapana kuya vachanyika vari right padaro ndobva pazuya pakutaura kuti Tanzania kurumasapo taakutaura nyaya tikati vatembu imi nyaya yemuri kuiziva here kuti vana vari kuti tikuona kuri kutemewa uku asi takataura kuti mafuredi madiki akona munhu achapiwa nyika sei vatemba vakapindura vakati inini handizvizivo tikati munotadza sei kuzviziva imi ndimi mukuru wacho kuti kunotemwa imi musingazivi maminisa uyu atori mudiku kwamuri imi ndimi muri tutungamiri handiti muvaya nenyaya iyi inini zvini takapindura tikati tichikupai minda panapa vanavo tikati hatichava mafuru madiki hakuna kupfudzira munhu izi takamura muchikamu chimwe nerukeitownship tapa vamwe vana vanga vari kutownship saka tichafudza pa nyamfukudza akafenza mupurazi rake hatina kukufudza kana akataroda kurima hatina kukufudza munhu avakati handizviziviorait zvakanaka vachanyika kwanguva yavo vasingawanika tikati iyi nyaya yakuda kwamambo saka pavana vamuri kuti vanyanya kukubvumburai vangani vakagara sei pamutemo zvamusiri kuda vari kutemwa pari zvinhu vari kutema pari zvinhu hazvisi pamutemo pedu asi ndati vangani panoti Didmas kozoti Wisdom kozoti Barnabas kune 5 ava ndivo vana vemedu kozoita vakapiwa masitendo atangataura nagurumombe vasiri vana vemedu saka ituna marume makataura mashoko emuchidaro manje munobviringa munotaisa dare pakutanenge pano chino chirongwa pano chino chirongwa Sabhuku nyaya iyi haisi kunyatsokutsanangurwa zvinobatwa zvezvekuti iri kubva pane komiti tanzwananga sekretary ndiani mumabhuku yari kubabada tiverenga maminitsi nezvese zvamuinazvo zvese izvozvo ari kugare muhuku mumwe neanikuona zvandiri ndiregerere wepa kudai nokuti ndikukubvunzai mukuita vanhu kuverenga nezvibhunu vanhu vanotariswa apa sepapa inini handinoona panzi nyaya yemusi wakati avandibvunza nyaya yemusi wakati ndikadaikisi namba 7 chakuti ndibva ndataiverenga panapa ndodinenge ndati sekretary haana chainacho apa regai ndimuverengera kunoku saka imimi tati vanhu 5 nyaya inomhangaronzi nengi nanengi vakagariswa sei pamutemo nanengi uyu ane makore akati uyu ane makore akati uyu ane makore akati handitika totanga kutoshanda nyaya dzichibva ipapo kuti zvine nyaya yekuti takatanga kuenda kuitsvagira panapa kuti saka ndanani so ndiregerewo dada pamwe kunenge kuri kusazivawo ndiregererewo maminetsi evanhu ava handinai nokuti zvakaitwa isusu tisingatozivawo zvenyu ora ZTV inenge chikora kutaura kuti zvakaitwa isusu tisingazive dai zvakaitwa tichiziva zvichiuya nematiri wesisi komiti tingadai takazvinyorawo maminetsi tibetserani imimi nyaya yenyu kudare rinengai haina information yakafana nokuti izvezvi ndambobvunza kuti mupinde mudare munofanira kunge muri vanhu vane chisungu ipapa already tikuona nisabhuku ari kunze makambogara musangano maminetsi amakawirirana zvisungo zvamakasunga zvinouya kuno kwamama takawirirana musi wakati kuti hatisi kuzofa takapa masitendi edu apera ndomusangano wamukaita mukandara isisi tiri komiti iri pamutemo yakasarudzwa musi wakati uyu ndiye wakati uyu ndiye wakati uyu ndiye wakati yokwanana kana muri kuobjecta musiri kuda uyo kana kuti hazvisi kuita tofanira kuti kubuda pamitingi kuti takagara musangano musi wakati village head akatadza kutiteerera ndikuona kuti komiti ikagarawo chandikuda chokuti basa garitua kuisa vanikuziva andivika nokuti nyaya yepoijeko aida kutanga nhasi pamina yakatangira papano kumachina handivika varume ava vachinza vakatengesa munda handivika ini ndakafonewa ini ndinomuwo masabhuku atira kuti ndikuenda kuijeko kuno nyaya yakadai but iyo vaitaura kuti masabhuku akatengesa munda
but vese atakudara vakatouya vese kanzuro yakatunge iripo dhiye yatunga adakengali anoona ngati yakashairwa nyaya. Ndikudzidzire chaka secretary pamakauya nepetition ndakakuti yudi ndakataura ndikati nyaya yenyu mukatadza kuibata zvakanaka inotadza kuita nyaya pamweveri nyaya nokuti dare rino harikubati nyaya petition yenyu yaitobata Sabhuku ende pamakauya kugadziridzwa nahead Sabhuku pane zvinyorwa here zvakaitwa nahead Sabhuku ndikakubvunzai kuti imi hamuna kumhanya here head Sabhuku hafaniri here kuya kuzoudza mambo zvawana kubasa raaita imi mukataura matauriro enyu bando zvandotaura zvedu mukauya kumba kwangu handikupei gwara ndikakupei gwara ndakufundisai kuti mudare munozotaura ii taikubvunza kuti makarongeka here zvinhu zvenyu ezvimaminitsi akauya vana Gochera mafana muri kuti akada Gochera akauya mukaitoka kuti kudii plus uyo nyaya yavo yavanga vakaramba vakatsenderera kuna Gochera. Gochera ndiye angafana yauya nenyaya ikupi kumbozi makaisa kuna Gochera ndobva maidzura futi kuna Gochera ndo mati dakuenda tega mauya mega hamuna zvakakwana zvacho zvinotaridza kuti basa renyu iri rakamira sezvizvo because tinoda kumboti kana kumapeto kwenyaya tinogona kutaurira kuti tangai madzoka kuna Sabhuku tembo ndiye achaya kuzomangana. Yes. Tanzwana tukunzwana here because the head zvafanana nesu inini ndakawanika ndienda kwa DA iko kunoita zvoumambo DA anondotaura kuti dzoka iwewe yes kana dai ndichizikana kunzi ndine chief assessor but handizi mambo uko vanenge vachidachi kana vatorina mambo vanosvika vanofanira kuona kwete kuti hanzi isisu tiri panapa beside avo totoenda kuti tisana mambo vanotaura kuti ndatotuma munhu zvotozikana izvozvo kuti mambo atuma vanhu saka chiri kuitika manje ndekuti one kana pachishaika zvese zvati kudonongodza kuti zviuye panapa izvo kureva kuti komiti imimi ndipei chinotaura kuti muri secretary waSabhuku imimi ndibuditsirei zvinotaudza kuti mimi muri komiti yaSabhuku nokuti otherwise tiri kutongana nevanhu vamwe wangobvawo kana kunana chimimba village kana tipei zvinobudisa kuti muri komiti yakati hamuna kana kureva kuti pazuva ranhasi hatikwanisi kuti tibate nyaya yenyu wezichangamiro ndikuona ivo vanhu vagara pachete asi kumashure kune vamwe vanhu inoti vaya vaende vajekerwa vangazoita fanike nyaya pane zvimwe zvaitika hatitoda kujekesera vanhu vari kuseri toda kujekesera vanhu vari apa because ava ndo vauya kudai iva vanhu vanonoita misangano nevanhu kumashure nokuti isusu vanhu vari uko isi kutovesa vane mhosva dzavo isisi hativazive isu vese vari uko isi kutovatoa nemhosva dzavo dzavada kutonga munomu saka isi takatsvaga vanhu vari uko nokuti ndaona fesi yandoziva ayo ava vane nyaya ndivo ngavaende vanogadzira hwaro asi uyo Sabhuku anofanira kutonyora affidavit inotaura kuti ini ndini ndatuma komiti kuti iite izvozvo. Miraireni. 2 mukuru wemasabhuku anofanira kuzobriefa this court panyaya iyoyi kuti akaibata sei. Handitika? Then secondly munofanira zvandikutaura mukuzinzo. Then chechitatu munofanira kuva nekuti mimi hamungarwadziwe nekubvisa kwetu vana kupetera kwa mama hamusiri mimi akabvisa kureva kuti akabvisa ndiye anofanira kumhangana nyaya yekuti sei uri kuneki. Saka mimi kana pakati penyu pasina akapetera kana pasina akapetera haafaniri kurwadziwa, nyaya iri out. Vakapetera kana kuti vanoda kupetera vacho ndo vanofanira kurwadziwa kuti vasuwe nyaya yekupetera kwa mama. Saka nyaya dzenyu ndinoona pa iri kusara pane 1 yokuti mastenzi yacho kana yakagwewa zvinhu pamutemo yariyo yanenge yanozikana natembo anofanira kunyora kana asingade kuuya up secommittee village head anofanira kutonyora affidavit inotaura kuti ini handisi kukwanisa kuuya nezvikonzero ichi nechi achitopa zvikonzero zvinomba kuti asagare up because isi hatitomboziva kuti mimi muri committee muri secretary here ava ndi committee member chii asi munoziva nauyo uyoyo ndiye anotumira ava vakanga vachitoti tiendaiwo vanototaura kuti ndikutumira mhuri yangu kana kuti secretary wangu handiti secretary waenda kumusangano ava vanenge vari kumusangano vanotoziva kuti kuna secretary wa chief kandeya tazwanaka izvo zvazvipo to next court
Mirai changamira toto. Right. Nyaya yedu Katarina kwa project. Ilikuwa ICD. Why did ICD? What's bakaya machina aba. Aifana kuita takaita zvinji. Tisatra sangana tichionesana kuti machina anoda kumaina. Atisi. Ndonyaya tuninda itotu kana kugara vanhu tikadaita kana kutaura zvakatopera. Mambo wacho aripo. Mambo maprofita yangu aripo. Takataura zvakapera. But panonyaya manje. Tiri mumashure. Tese panoda kutoendwa paground bhoza mudara panapa. Hazvina ruzhinji vanhu kumushauri. Panotora munyito. Manzo maenje. Panotora nyaya yokuti panoda kutoenda. Ava vandoronga delegation yokuti vaendewo paground kupai patauro zvapo panyatsojeka kuti machina anoda kuuya paye nevana vacho vari pakare paye zvinodii tozvisa mapepa handiti zviite zvinyorwa zvakazara handiti machina akauya vanogona kupasa gomo riye kana kupasa zviripo payapa osara paradza handiti kuti vanhu vachavamba kugara but vanhu vari munyika yezimbabwe vanongoti vaagadziwa akutotonga haachazauta kuti pake pano munhu anofanira kuita nyaya yacho ndodambudziko riripo mufunge zvedu kuti zvinhu zvinobasa sei anomukaona takataura kuti nyaya yokuti munhu agara awana nzvimbo anofanira kuwana badza kana kuti mutero nokutoramba kutera mutero ukanzi zimbabwe isingagadziwa nditi yatiri kushautiwa tichisenzewa maofisi makuru zvinoitwa isu nomasabha muri kutoramba nditi saka toda kuuya kugara pasi ava vano the next court vanouya but tikitaita kugara pasi tawirirana kuti zvii zvinoda kuitwa paruchena mupange pakutaura hamupagoni kwataura titegani kuno kuti mhomho yacho ngaiwe titaure tinyorerane pasi zvakazara zvinofanira kunge zvichizobuda musarudzo bcause hatidi kuti vanhu vanyunyuta handiti but musaite nyika yekunge ndei tangai kumukaziva kuti pana Sabhuku muona kuti hasi kudhonza zvakanaka munoenda pana mukuru wamasabhuku muona kuti nyaya inofoirira papa but nyaya yenyu mukuifoira vakuru vamasabhuku vacho imimi masabhuku acho mabhi acho nemasi yacho mukutenda naro handiti maona manje saka hapana ari kunyatsa kwenenzera saka kunoda kutendiwa the next court isati yasvika kuda kuendiwa motsvaga mari yedhiziri timu yangu iyoyo ndatopedza bozi mutoziva kuti munodambudzika nokuti zvanga zvichiita mambo matibatsira nokuti kuti titi isusu tiri vana tiri komiti Sabhuku wedu isu vari kuita zvavo isusu tisingazivi inini vakanditi iwo ndiwo wasekretari handiti asi kundonzwa zvimwe zviri kuitika inini ndisingazvizivi mupurisa asingazvizivi zvinoratidza hatisi komiti handiti nawo kuti titi futi ivo vari kuzviita toti inini chiitai kuti mumhangane nyaya iyi panonorema futi saka isusu ndosaka tati regai tibude tizviise kuna mambo saka tazvisa kuti kuna mambo pazvinokukonesai baba tatinodzoka pataura nachangamire apo kuti munozvidai manga munozvinyorwa kana tikumbira kuti munamadawa kuti munoende zvamakaita sei nokuti izvo zvinotokukonesai futi kuti zvinokonesa Sabhuku wacho inyaya yokuti mutemo wedu isisu womuvhireji wemen unoti zvakati takanyorerana izvi takaurenda izvi maminitsi aya anoona saka chiripo chete zvekuti handiti mambo manzo vataura mambo zvavataura vati tosangana hedu musi wa 26 asi tisati tasangana musi wa 26 endai munotsvaga mari yefuel totora isisu handiti tiri kunhu hatizivo zveko tinotangira kubva pazvakasirwa nagochera nakatana ndiye kansela wedu then tosvika ipapo toona kuti dambudziko riri papi rosolve uye toona kuti sei Sabhuku asina kukwanisa kupinda mudare iro riri nyaya iyi yari yesabhuku tembo handitika zvese zvinogadzirwa musupi iwo saka endai muno asi chinhu chatida kuedza kutsanangura zviri kutaurwa nachangamiri mirai changamiri zviri kutaurwa nachangamiri handitika zvemachina isiyei yakadaro manzwa kunzi tese takatosara ivo vakatosarawo handitika
kureva kuti ivo havana kuzvibvisa vati neniwo nesu tese takasara panyaya izvi totori kumashure vaya vakatungamira. For sure it's a government issue inenge yakatotungamira because zvakaya kuna DDC hapana zvanenge zvabva. Saka zvinoda kuti ndozvamanzwa chinzi tinofanira kuti patinouya kwakuti zvinozva zvadai toita sei, ndizvo ka kuvarambidza kuwana zvokuita nekuti panoda zvinozosarawo zvichibenefita vanhu, ndozvavari kutsanangura mambo. Saka ndo musangano wokuti kana dai makazonzwa kuti matiti tiuye panoda zvinyorwa zvinozoti ava kana akaenda kwavari kuenda kuofisi ndoda kubatsira secretary, ndizvo zvavanosvika nazvo kuti inini parujeko village pakauya maminers aya ndine chichemo ichi nechichi nechichi, kwete chomuromo chakanyorwa ndo chakabva kuwana vangu. Saka inini mumachina kana asingakwanisa kuzadzisa izvi handisanda kuti vashande, ndinoti ngavambomira kusvikira vana vangu vaita sei tamukunzo zvatikutaura. Saka I think alright ndofunga ndaida kungoti ndijekese panyaya yekuti sei ndisiri padare iri. Ndofunga gore rakapera ndenge ndichiona sekuti payangobatwa namambo ka regai zvozotsvagwa ko pamuri papo tembo manje regai ndikuonesei munenge makahwanda bari munogona kutosungwa namambo ipapo, ndizvo ka kuti kana uchitungamirira uchidai uchiti wewe ukutiza kana dzanyaya kana dzisiri nyaya wowanika uri sabhuku wangu ukumirirei. Saka chizviregai mimi pavati ndoda kuti vanhu vatsvage mari timu yangu iuyoko ndopazvinowanika ipapo. Kana iri mhosva yekuti ava nomhosva kuna sabhuku tichazviwana kuti bababi achada achakuda kusabu aiwa anonzi makuhwe right iwayo nenyika tembo makuhwa zvataurwa nachangamiro ndizvo ngatiteedzerei vapeningi yavo vasumuke itai kuti mari mutsvage mari yefuel mambo vachibvawo kukwana distance $60 yamambo inobvawo then iyi inobvawo kuda chii 40 vana vakupinda vorerutsa sei nokuti ava hapana kumwe kwavanochinja kugara, kwavanotogara ndokupi ndikoko. Saka 60 yavo vanotoida nokuti hapana patozora achiuya mugare padotita apa kuitira kuti nyaya iyi apa totovabvisa mumba tinouya toita basa kana mari dasi itai zvinokasika.